chingamidza ruzhinji rwemhuri yezimbabwe vari kumativi mana enyika akasiyana siyana kuchamhembe kumawirira nekumadokero kwenyika yezimbabwe from Zambezi to Limpopo ndinokuchingamidza ini nechikuti mufaro kwamuri zita rangu rinonzi Takumutepfa ndabva ndichichovha bhasikoro bhiza utare kubva kuguta remutare takananga Victoria Falls zvino tasvika tinoda kutenda mwari musiki nekuti yambutsa nekunge tichiona zvimwe zvakasiyana siyana zvimhinga mupini mukufamba kwedu but totenda kuti tafamba mune zvakanaka tachengetwa asi chikuru chandirikungokumbirawo ndechekuti aika chando chiri kuuya ichi chemwaka uri watiri kubatawo kuti dai tichisapaza masango tichengetedzewo masango edu kuitira mhuri dzichateteera vazoti aiwa makatichengetera zvakanaka nhaka icho saka tinoda kuti tisapaze tichiita marasha mupani yatiri kuti iri kuti iri kuvhiringa makoridho anofamba nzou iri kuti tiri kushaya macimbi iri kutikonzera maflash floods dzinowa kuyeredzwa kwevhu nekuti tiri kupaza tichitsvaga marasha kuno vanoati mahonda zvino aiwa tiri kuti aa izvi svika izvi ngatimbochengetedzei zvisikwa zvedu tisimudzire ikonomi yenyika inei naizvozvo ndinoti aiwa ndinotenda kana muchinge muchida kubatsirawo munotitsvagirawo patinoti website or link inokwanisa kukubatsirai kuti mutilinke mutiyamurewo pane kwamunokwanisa kuti tivakire ruzhinji rwemaruva ekuhwange chokuti wawane cheuviri aiwa ndotenda nezvamakatiitira izvozvo nekutinamatira kwamakatiita zita rangu ndonzi Takumutepfa from Victoria Falls thank you.